pamusoro imamo ndauya nenyaya yakambopinda kudai yava mhangarwa navanyakudya zita dzenje Ernest Nyakudya vamhangarira magwaza Jimmy ari ore uye naSejen Mufaro ava vakomana vaikanya zvidhina aiti Ernest aiti Sejen naMufaro vari kukanya zvidhina mumunda mavo. Vakomana vakazoti aiwa isusu takapiwa mvumo yokukanya zvidhina makataka kupai ndiani Crispin. Alright. Saka Crispin muripo nokumbira mungozviratidza nekusimudza ruoko. Ndo vakomana ndo vakapa mvumo vakomana kuti vange vachikanya zvidhina munova muri kumhangarwa naErnest Nyakudya kuti mumunda mavo vakomana vakukanya zvidhina zvisina mvumo yangu. Nhau ikazosvika pakubvunza kuti vakomana munobvepi, sabhuku wenyu ndiani, ndokwavakazoti sabhuku wavo ndimakova nekuti mvumo yokukanya zvidhina havafanange vakaipiwa nasabhuku vanga vasina tsamba yokunge vachikanya zvidhina izvi. Ndo mamiro anga akaita nyaya kumashure. Akapa mvumo ndiani yokukanya zvidhina? Crispin Nyakudya. Tichakumbirawo muchidimbu Crispin Nyakudya usikumbiriro ufunga kutsanangura kwandaita vakomana vari kuti vakapiwa mvumo yokukanya zvidhina naCrispin Nyakudya makagara henyu pasi karigeta tanzwa kuna sabhuku makova vakomana vanovaziva here vakauya mumusha mavo chirudzi sabhuku wangu mambo ndinovaziva. ndakubvunza mubvunzo mumwe chete ndabvunza mibvunzo miviri. Unovaziva here vakauya mumusha mako chirudzi? Mambo vakauya kuvaya sabhuku mandizvidza kupatsi vakashaya. Sei takuita mazita maviri pausabhuku? Sabhuku makova, sabhuku mandizvidza. Chakaitika ndechekuti mambo ndandiri sekitari wasabhuku mandizvidza ndiri kunjedza. Saka komiti yekwachogudza ikati vanhu ava ngatese ngavazvimirira tinoti vapinde chiredu. Saka ndobva taenda kuna chief kuna headman ndobva vatidaidza ndopavakatigadza sabhuku. Saka vanhu ndakavapiwa kubva kuna sabhuku mandizvidza ndobva tichinyora vanhu vese vari ikoko ndobva ndavanyora ndobva ndavaratidza ndobva taenda kuna headman. Iwo wakaappointwa nehurumende here? Headman murapi tati wakaappointwa nehurumende here? ipapa handizotekai ndingotaura zvakangoitika pamwe ndingangotadza kupindura mambo. Pandakaenda vakanditi ndinotenga mafingerprints ayo mapepa ndobva ndatenga padaenda mapurisa ndobva ndatoreswa mafingerprints ndobva ndaenda kuhead office yeCID ndobva ndaendesa pandabhadhira mari 24 hours mama ndobva ndanotora mafingerprints ayo ndobva ndadzoka ndobva ndanopa headman ndobva watacha nefomu reusabhuku ndomafanira zvakaita. Rikadhindwa nomumbochina mhora? Ndisiuziva kuti headman wakasvika musose ndakangoisawo kuna headman. Asi muridzi wenyaya hausiriwo here? Saka zvakatanga zvakaitika riini zvinhu izvi? 2000 2005 20 years. Saka kubva ipapo hausuzwa kuti chii chakazoitika? Headman wakangotaura kuti hurumende yataura kuti pari zvino haina mari yekuti ikutambirisa. Ndoshoko randakanzwa kuna headman pazvangogumira ipapo. Ndodzorova murapi kuti mamba vari kukumbira utsananguro yemamiriro akaita usabhuku wavo uye kuti vari kuita dambudziko nepapi, nekuti
ina hapana pandakapirwa pane dambudziko rasabhuku ari kutaura nyaya yauri kutaura 20 years inguva yakareba. Saka mubvunzo wangu, vakomana ava vana vemumusha maMurape here? Vari vana vaani mumaMurape? Vakatouya mumusha maMurape vakagamuchirwa. Mubvunzo wangu wabvunza kuti chizve? Vari vana vaani muMurape? Vakomagwaza. Kupindura kwandikuita mambo ndofunga ndingangoputsa hangu pakupindura. Kana pati vana vaMurape kana kuti vana vaChinamhora tinongoti vakagamuchirwa navaMurape vachigara munzvimbo vavana vaMurape. Ndopedza kwandidzoka. Vakagamuchirwa vabva kupi? Vakabva Great Cliff. Vabva Great Cliff. Vaigara. Nzira dzokugamuchira mumusha dzinombofamba sei? Munhu kana agamuchirwa mumusha, sabhuku anogara nedare rake kuti vanhu vagamuchirwa mumusha. Wonyora tsamba woenda kuna headman woita sei? Wovagamuchira. Headman wodzindisa kumberi kuna mambo. Zvakaitwa? Nguva iyoyo zvanga zviri mumaoko masabhuku mandizvidza. Watiwo wanga uri sekretari wasabhuku? Pandazogadzwa naHeadman. Saka zviri kuti uri kuziva zvaiitika panguva yasabhuku mandizvidza. Zvati vakomana vakagamuchirwa mumusha munjedza here, chirudzii, vane bepa ripi rinovatendera nekuvagamuchira kuti vava vana vemumusha mako iwe? Mapepa makazopiwa. Vakomana vakagara mumusha murini? Magara rini? Mukada kudaira kunge mune poriji pahuro ndokubudisai muno. Ngati ndipindurei zvandonzwa. Iwe wakatanga kugara muno rini? 2006. Bepa rami naro rinokutendera kugara muno kugara nderipi? Ndati nderipi? Kana mune mapepa vakomana buritsai. Chii chamui nacho chanondiratidza kuti makatenderwa kugara pamuri kugara? Risiti yeukanzura isiriyo mvumo yekukutendera kugara panzvimbo. Kana ukaita mari yakawandisa ukangofunga kuti regai ndoirasira kukanzura vanoitambira. Izvozvi enda ne$100 ukanzura kuti ndauya nemari ndoda kukupai uone kuti vanoiramba here. Pindura zvandabvunza. Saka muri kugara zviri kunze kwemutemo. Baba sekretari wemusha pamatsanangura process yekugara kwemunhu muchiti zvinozoenda kuheadman zvisina kumama anogadzira mapepa emusha ndisekretari. Unawo mapepa ekugadzirwa kwawo ende matima akatanga kufamba renyaya yesabhuku 2005 kubva kuna mandizvidza. Asi uyo ari kutaura kuti atanga kugara mumusha 2006 kurova ndima amatiwo sabhuku. Uyo mukomana wati 2006 anditi? Imi mari matanga kufambira mapepa esabhuku 2005. Saka uyo ataura zva2006 ura kuti ndimi mama asabhuku. Zvichirautika pandainyora inini ndainoenda kupi uku ndauya kuno ndobva ndaenda ndobva ndakodzokera kumba. Muri sekretari musare nekopi yemusha yekuti kana mazobvunzwa zvadai munoratidza so makaita chinhu munongoenza zvese musazvisina kana panguva iyoyo handizivi kana ndakasara nekopi kozi nguva yareba handizivi hangu kuti ndawane kana ndakasara ndinaro. Uyo ari kunzi zvake zvina atete anogara naatete wake. Nzvimbo yake iyi ndeatete. Ndeatete. Azvinesa chena.
muri kuzviona kuti masabhuku muri kugara nevanhu mumusha umo vamusingazive. Muri kugara mumusha umo vane vanhu mumusha umo vasina mvumo yekugara mumusha menyu. Ngatizivei kuti mutemo unoti kudii kuti munhu azotenderwa kugara paari kugara. Handiti toona kuti zviripo hakuna kuti tanzise munhu semunhu zvenhema. Muri kuita basa renyu here kuti muone kuti vanhu vari kugara mumusha menyu munovaziva. Kunoku kuruzevha kunoku. Mitemo inotonga kunoku mitemo yetraditional leadership yecommunal lands. Ndo mitemo inotonga. Iwewe sabhuku vavakidzani vako mumusha ukama hwako navo hunenge hwakamira sei. Munhu angangouya ongoti kana angoti dzii mumusha mako sabhuku usingazive. Zvinoitika here izvo? Saka sei muri kuzvitendera kuti zviitike? Sei muri kutendera kuti zviitike? Semunhu ndakangopihwawo vanhu vakanga vapinda kudhara muna musabhuku makangopiwa vanhu vanga varimo kudhara asi munofanira kunge muchiziva ka bhuku renyu maripiwa mochiziva ka vanhu vemagariro avakaita. Vanhu vanangangonyorawo mazita bhuzi ndingangope example yekungoti inzwai sabhuku dai manga muri munhu akachenjera maamuri sekretary wamandisvitsi mukadai muri kuziva history vakomana hongu vakomana vakauya mapepa avo ndakamanyora ndikapa sabhuku mandisvitsi ati hamusi kukwanisa kana kutaura kuti makambowanyoro pasi iyi. Ayo ipapo ndingangoti ipapo zvandaita pamwe yanga iri mistake hayo ndaikunyora mazita ndobva ndaendesa kuna sabhuku. Venya kudya Crispin ndiwakatendera vakomana vavo kuti vachere zvidhina pavari kukanyira zvidhina. Ipapapa tinambooneka kuvatendera kuti vaite izvozvo. Vakauya kwandiri vachinditi tiri kudawo kuvhura nzira yekuti tipinde pamba pedu. Vakauya kwauri uri saani iwewe? Tiri vavakidzani vaida kuwana pekufamba napo vachipinda pamba pavo. Ndobva vava vati kudii? Ndakavati munofamba nemudhudhu handina kuti munofamba nemumunda. Saka iyo zvinova kufamba nepapa? Ipapo ndipauri kufamba napo hamusi mumunda idhunduru rinofamba nemvura saka ndipavakavhura napo nzira kuti vafambe napo. Ko yazobuda iyi iri kunzi vari kukanya zvidhina mumunda maErnest? Zvezvidhina izvi indakangoonawo kakomba kavaivhura ningikini kavaivhura zvidhina zvacho ningikini. Kakomba kakakanywa zvidhina 20,000. Ndidaire hanzi kakomba ndokakomba ndikepfumvudza kaya kanotya kana ndikange ndakutaura ikona kundidaira nonda kupa mubvunzo ndakubvunza bvunzo ukasandidaira handiti kakomba ndokanodyarwa tsanga yechibage yepfumvudza handiti ko kana taakuti kakomba karokanywa zvidhina 20,000 kachiri kakomba here? Naiwe Ernest pakakanywa zvidhina zvingana? Iwo uri kuti uri muvakidzani wevakomana pari kuti pokanywa zvidhina zvinosvika 20,000 iwo kuti haunozviona. Ndidairezvo mukuru wake pamwe vainotora ivhu kusaiti vachikanya ipapo. Inini zvegomba rakakura inanda kuriona hapana gomba rakakura here panapo? Ranga risiri mukuru ranga risiri mumunda ranga riri mudhunduru. Gomba rakacherwa mudhunduru macho muri kunzi muite nzira? Ndidaire Ernest. Gomba rakacherwa mudhunduru dhunduru rinogama mvura anopinda mumunda. Dhunduru atai mazuva ekucherwa kwemadhunduru nditaitorichera taitorikachera. Iwo wakaripota uchiti zvidhina zviri kukanywa mumunda mako? Mudhunduru memunda wedu kozi dhunduru iroro rinogama mvura mumunda medu. Izvo hazvisi kuchinja here? Ripoti yakaiswa ichinzi vari kukanya zvidhina mumunda mangu
handizvo ezvinezvi yakubuda ichinzi mudhunduru rinoseparata munda wani newani nani dhunduru unoseparata munda waSamson nemunda wedu asi isusu ndisu tine responsible mudhunduru iro. Pindura mubvunzo unenge wabvunzwa zvanzi unoseparata munda wani waSamson newani newedu wedu harisi zita nerainest newainest for the past 20 years ava vakomana vaimbofamba nepaya handisi sabu munoziva kunjedza here nditsanangurirei zvekutaurwa nevakomana avo zvakamira sei zvinhu vakomana ava zvavari kutaura ndizvokuti dhunduru ravari kutaura racho ndomunda waEnest. Dhunduru rinogama mvura kuti rive kupinda munda maEnest, saka vaichera zvidhina munda maEnest. pakakanywa zvidhina zvingana 20,000. makapedzera kupasvika rini? Takapedzera kupasvika tingati kwane sonde rakapera. Kazvanzi kakomba wani aiwa sikakomba vaitozotora zvidhina vachifusira vakatofusira gomba saimi vakomana ivimi kana muchichera gomba rinokanya zvidhina 20,000 panzvimbo yamanzi ngatiite nzira inoenda kumba kwenyu panozoita nzira here pana nzira inoita nekuti zvidhina zvedu hazvinosvika 20,000 pindura zvandakubvunza panoita nzira takatofusira gomba redu. Gomba rakafushirwa pane nzira Crispin iwe Ernest gomba rakafushirwa here? hongu ndakariona rakafushirwa nzira yapo hapana nzira asi pari kufanira kuita nzira here pana aiwa hapasi kufanira kuita nzira saka vakomana ava vari kufanira kuenda nekupi kuti vaende pamusha pava pa 20 years dzese idzi vanga vachifamba nepai vakomana pindura ikanga vakomana imipi ndimoiziva kwamaipinda nako kumba kwenyu maimbofamba nepai taifamba nemudhunduru imo pamberi patoda kuisa gedi papa ineshu ndochatakagogora chiwiyo. muri kuona zvamuri kuita vana baba mapedza kuatengesa madzitateguru enyu tambotaura munomu ndikati kana munhu afa havigwe mudenga munhu akafa anovigwa pasi kana muchifamba muchitsika ivhiri muri kutsika tateguru renyu ndokubva mapedza kutengesa muchitengesa madzitateguru enyu muchiagovera kuti iwe tora uyu iwe tora uyu iwe tora uyu pakati penyu pana ane zera natateguru wake apa saka simba rekuzotengesa tateguru muri kuruwanepi simba iroro mumusha kana munhu achipiwa nzvimbo kana yazopiwa dhunduru rake iri dhunduru rake iri dhunduru rake iri handizvo asi nhasi imi muri kunopa munhu katsuwa kari mukati memusha shama mupakatsuwaka anopasvika sei pakachitsuwa apa ishiri here yamapai ichabhururuka yonokusvika yomhara ndizvo tapa shiri here iri kubhururuka ichienda unomhara mudendereo vakomana vamunda wavari kugara munda wani vakomana pindurai makatenga kuna ani munda imi daira sabhuku munda wavari kugara munda wani Munda ndomukoma vakapiwa naamandizvidza mubvunzo wako wabvunza uchiti munda wavari kugara munda wani munda wakanga uri waamandi wani wangu inini saka vari kufanira kufamba nepapi vakomana ava kuti vasvike kudzimba kwavo naipapo pacho pamunda paEnest hapasi pamunda paEnest mudhunduru munofamba nemvura hatina kupinda nemunhu saka mudhunduru munofamba nemvura munoiswa rodhi mudhunduru munofamba nemvura munoiswa rodhi here rodhi yakufamba kuri kunaya vanhu vari kufamba zvinofamba sei basa redhunduru nderei rokufamba nemvura
nevanhu. nerodi Rinofamba nemvura nevanhu. sadogona here kuisa rodi mudindo muchitanga kuvatengesera imimi. Inini maziviro angu ndekuti dhundu rinofamba nemvura nevanhu ndokuziya kwangu. Handisi kukutukai mukanya mukuru wangu, handisi kukutukai kana kuti ndiri kutadza kuningirira. Dhundu rinofamba nemvura nevanhu. chaita kuti mubvunzo iwoyo ubvunzwe machiona kuti chii? Handina kuziva. chaita kuti mubvunzo iwoyo ubvunzwe inhau yekuti Ernest ari kuti panhu pamuri kuisa mugwagwa munda ndewangu, hapaite kuti paende mugwagwa. Dai ranga riri dhunduru risina ari kunetseka nezvaro rinokodzera kuita mugwagwa wevanhu nemvura zvese, havana aibvunza. Chaita kuti mubvunzo uyu ubvunzwe inhau yekuti Ernest inova hama yako iwewe ndiye ari kuti pamuri kuisa mugwagwa apa hapaite kuti muise mugwagwa munda wangu. Takauyisa pamusaka pekuti iye waifamba nemunda, aifamba nemunda mangu. Ani aifamba nemunda mako? Iye achitadza kufamba nemudhundu, aifamba nemunda mangu. Achitadza kufamba nemudhundu, unofamba nemvura. Muri kuona gakavara tirikugadzira mumusha here? Ava vakomana vaviri ava ukama hwavo hwakamira sei? Tiri vanhu vegadzini. Isu hatisenzi naizvozvo. Tosenza nababa akazara vana. Vana baba? Kuti muri kuona here gakava riri kubuda apa? Rigadzirisei katoni. Hadzisi mhuri dzenyu here idzi? Mhuri dzenyu. Tiudzei tinzwa. Handemberi. Ndiri kutaura neava vatatu ava. Ndivo vandiri kutaura navo. Baba. Vaviri ava mukoma nemunina, Ernest naCrispin. Gakava ravo riri pakuti munda ugere Crispin wanga uri wababa mudiki wawaini Samson. Munda uri uku wanga uri waamandizvidza baba vaErnest. Saka pane gakava rakangopinda mudare muno mamango rikabva rakandoperera kuHigh Court. Ana Crispin vachiti munda uyu wakanga uri waasekuru waanyakudya baba wababa. Saka inini mhuri yaamandizvidza maifanira kutora munda. Asi dare ramambo rakazoongorora kusvika kuRumonzi rakaona kuti munda uyu pakafa anyakudya 1958 kana singakanganisi. Dare remusha agamanya ashereni vakapa munda uyu kuna amandizvidza. Amandizvidza ndokwaenda kuRumonzi vanochinja officially ownership kuti munda wavo wavo ongora wababa wavo. Asi gakava rasvika kupera pakati pevaviri ava kuva nemini. Ava ndivababa vamwe chete vese. Aiwa madzibaba vangu vane Masabhuku akatenderedza apa ndevanani? inzvimbo yacho Inzvimbo yacho. Chokugudza. Ndakukupa simba rekuenda unodambura minda iyi iri miviri ugadzire mugwagwa ipapo uchashandiswa nemunhu wese usina anotonga, unotongwa nevesabhuku. Ugadzire nzira yekuti uku nokamura kapisike munda uku ukamura kapisike munda, mugadzira nzira isingakanywe zvidhina asi iri nzira inoshandiswa nevanhu vose mumusha. Pasika nzira yokufamba iripo zvinongofamba nemumunda macho. Aiwazve, imimi ndakubvunzai kuti vakomana ava varikufanira kusvika kumba kwavo vachishandisa nzira ipi? Ndobva zvanzi dhunduru iroro ndiro ravari kufanira kufamba naro. Handiti imwe yacho nzira yavanosvika nevakomana ava kumba kwavo ndeipi? Ipapo ndo pane nzira. Ngorimirai kundidaira. Vamirai kudzaidari. Sorry. Vari kufanira kufamba nepapi vakomana ava? Handizivi vangafambe napo. Aiwa ndimi sabhuku ndimaridzire nzvimbo ka? Mukati memunda. Mati nzira iripo nechekare, handiti nzira yamuri kuti iripo imimi iri papi imimi? Iri kumusoro kwemusha wake Ernest haupindi nemunzira kungochine kunze dai pano kamutsanangura dare kuti apa parota gakapa zvapo asi kune nzira yakati iri pakati inofamba so mutsanangura una mambo unzisa kuti nzira iripo. Nzira iripo haisi yavari kutirana nhare. Saka apa pavari kuitira nharo pavafanira kuitweya? Hapana. Munda waErnest. Mukati Baba nditsanangurire nzira iri kutaurwa iri kwere? pamusoro emukuru wacho. Vanhu vanogara mudhundu rinogara Crispin vane rodhi yavanofamba nayo kumusoro kwedzimba.
asi nekuda kwekutengeserana kwaita vanhu mayadhi kureva kuti vakomana vanofanira kunge vakatengeserwa kuseri kwemamwe mayadhi anokwanisa kupindika zvakanaka murodhi. Ivo ndobva vafuratira nevamwe vakatarisa kurodhi kureva kuti havasina pekunyazofamba napo pakatwasanuka. Saka panofanirwa kugadzirwa. Vakomana vakatengeserwa nani pekugara? Iwe Crispin? Vakatengeserwa naamandizvidza. Amandizvidza ndiani kwauri iwewe? Ndibaba. Ndibaba vako Crispin? Vamandizvidza vakati kana munhu asisipo munda unotorwa naasabhu. Inini ndakazobva kumusha uku ndichiona, ndakazobva kunuku ndichiona vanhu ivavo vaiswa kudhara. Wati vakatengeserwa nababa vako handiti? Dai ramubvunza wandabvunza. Ndibaba vako here vakatengesera vakomana? Ndibaba. Saka chivapa ikapo kufamba napo pamunda penyu? Ndipapo kapa ndo nzira yacho kaiyoyo iri kutaurwa newoyo. Chivapa penyu pekufamba napo munda menyu vasingabate munda waCrispin? Vari kufamba nemota chana. But Crispin munda mota hausi munda waCrispin waEnest here. Hausi munda wa. Aiwa ndikubvunza uko. Yata hausi munda waEnest here ukutaura. Munda waEnest pamurava changa. Sabhuku. Ndi munda waEnest. Munda waEnest saka tiri kuti sahambo nokuisa nzira mumunda. Saka ndiri kuti sabhuku endai munoisa nzira mumunda maCrispin inoenda kumba kwavakomana vavhare nzira yacho iri mumunda maEnest. Nekuti iwewe Crispin navamandizvidza baba vako ndimakatengesera vakomana. Nekuti chinhu chekutanga chandaigona kuita chinhu chamusiri kuona chiri pachena chena ndechekuti ndinongokuti vakomana vari vaviri ngavabve pamusha ipapo. Nekuti kugara kwavo havana chavainacho chinovatendera kugara ipapo. Muri kundinzwa zvandiri kutaura? Ini ndogona kutongokuti vakomana ava ngavabve pavari kugara ipapo. Ndikati vakomana ava ngavabve makuti mambo vavirima. Asi chokwadi chiripo ndechekuti kugara kwavo kuri kunze kwemutemo. Havana mutemo unovatendera kugara pavari kugara. Havana kana bepa ravainaro rinovatendera kugara pavari kugara. Imi ndimi makavatambira mumusha menyu zvemusikanzwa. Handiti? Vane 20 years vachigara mumusha menyu zvemusikanzwa yenyu imi maana baba vacho. Iwewe Crispin, nekuda kwemusikanzwa yakaitwa nababa vako, ipa vakomana avo pekufamba napo munda mako iyoyo. Mukuru wangu, ndiri kuzvinzwa zvamuri kutaura mukuru wangu. Ipapo ndo pane nzira yachona ipapo. Pachuru pachona ipapo pakanhingiriswa churu chachona. Ndo pane nzira yacho ipapo mukuru wangu. Hapana pamwe. Sabhuku makoa newe sabhuku ndingatsanangura zvishomere baba. Paripo pavakakanya zvidhina bosi pavakavhara gomba vakandidaidza ndikasvika. Pamba nechuru chanchipa dhunduru. Nesedusa churu ichocho ndo chavakakanya. Saka dhunduru riri papa nzira yavo inobata dhunduru nokuda chani. Ndo pane dhunduru asi nzira yacho haisumuna. Nai masabhuku. Kana matengesera munhu pamba pekugara, munenge mamutengesera nepokunokanya zvidhina futi? Aiwa, panenge pasina pokukanya zvidhina. Ko paachazovigwa? Mamupa futi? Paachazovigwa iye nemhuri dzake? Hakune nzvimbo yekuviga vanhu. Ko chipatara, zvikoro zvese munenge maona kuti nzvimbo dzezvikoro dziripo, dzezvipatara dziripo, zvese munenge matoronga muchipa munhu pekugara? Handiti tarisai matambudziko atiri kuzvara nekuda kwezvatiri kuita. Tapa munhu pekugara tangomunongedzera kuti 300 square meters dzako idzi 10 by 15, 10 by 20 ndopako pauri kugara. Ndopamamutengesera. Asi achada kuvaka zvidhina anozviwana kupi? Achada huni dziri kubva kupi? Achada mapango ari kubva kupi? Kana afa achada kuvigwa nzvimbo yacho munayo here kana kuti hamuna? Achada mvura iri kubva kupi? Achaburitsa tsvina ichabva mutoireti ichaenda kupi? Mibvunzo iyoyo yese tiri kuipindura here tisati tapa vanhu pekugara? Achada mafuro nokuti uchiumusha. Akauya nemombe dzake mumusha kuda mafuro futi.
Akuda pachatambira huku dzacho akauya nekadzi akuda papo ndikunzwa kuti maraini mese mane bongozozo rekunzi huku yemunhu chaiyo ikabuda pa ikanopinda panext door ato bongozozo. Ndozvaamo mumusha menyu nekuti pamakatengesera hamuna kuziva kuti tiri kutsvaga dambudziko ratiri kudyara mumusha medu. Vachokudza newe Makoa chandakukumbira ndechekuti musimuze dare ramamboriuye pamusha penyu. Imi vakomana vari vaviri mushandidzane nemasabhuku maviri aya musimuze dare ramamboriuye pamusha penyu. Rauya pamusha penyu titare mugwagwa wacho tirisu. Pandei ndaisa mugwagwa ipapo ndipapo hapana achapapikisa nekuti ndaisa nyaya kuna sabhuku chokugudza panapa kuti endai munotara mugwagwa ndobva madzana maramba kuzvitambira. Saka achindisimudzai ndiuye pamusha penyu ndiuye nditare mugwagwa inini. Pandei ndaisa mugwagwa pacho ipapo hapana anozopapikisa nekuti ndachifungidzira kuti muremekedzane mega semadzibaba muende munotarira mugwagwa muine chamunowirirana kuti kusawirirana kwenyuka kwakuita kuti mambo wauye kuzotara mugwagwa. Dambudziko rinoitika pakutonga nderekuti pane anodzvanyirirwa neanoenda achifara nekuti nyaya yakaita seiyika pachatoita mumwe munhu achadzvanyirirwa ipapapo achasara achichema achiti munda wangu watorwa. Asi mubvunzo wamunofanira kuzvibvunza nemazvo muchiupindura ndewokuti ichokwadi kuti vanhu ava vanoda pekumugwagwa unovasvitsa kumba kwavo. Patakavatengesera isusu taiti vachazofamba nepapi. Chinhu chekutanga kana mati hamusida kuvapa pamugwagwa vabhisei vabve papo. Imimi ndimi varidzi muchavabhisei vabve papo. Kana marega kuvabhisa ini ndovapa pamugwagwa nekuti ndimi makavapa pekugara. Imimi ndimi vagamuchira kuti vagare mumusha menyu ini ndovapa mugwagwa wacho. Panoda kuvharwa ndovandata panga pavharwa ndovanda kupai mazuva ekuti zviitwe. Ndipo pandiri kuperera ipapo. Mune chokutaura? Ndine chokutaura mukuru wangu. Chandinoda kutaurira mukuru wangu. Nyaya iri kutaurwa yemunda uyu uri kunzi munda uyu ndewaenest mukuru wangu. Sorry. Sekuru vedu vanga vane madzimai matatu. Zvavanga vane madzimai matatu. Kufa kwakaita vamandizvidza. Zvakanzi izvo munda uyu ngaugoverwa. Imba nemba. Wakanzi ngaugoverwa imba nemba vari vana vani? Vari vana vanyakudya, vazukuru vekuanyakudya. Maita zvei? Mirai ipapo. Vana vaviri vari kuseri kwenyavo vazukuru vaanyakudya. Ndimataura nyaya yenyu. Mirai, ndimataura nyaya yenyu. Ndati vakomana vaviri vari kuseri uko vazukuru vaanyakudya here? Handisi kutaura ndati ndipindurei. Mati madhunduru akadza agove kuvana nevazukuru vaanyakudya. Handizvene zvataurwa. Saka vakomana vana here kana vazukuru vaanyakudya? Aiwa, handisi kutaura nezvevava. Aiwazve. Kokuinda tichihwanda choko chiri pachena chena. Dambudziko redu rauya nekuda kwei? Dambudziko redu rauya nekuda kwokuti tisi takatengesera vana ava. Makanzi goveranai vana vaanyakudya nevazukuru vaanyakudya. Ndizvo here zvamakazoita? Makagovera vana nevazukuru vaanyakudya here? Vaira Crispin? Hazvina kuitwa saizvozvo. Dai vakomana vaviri vasipa mangoita saizvozvo dai nhasi pano dai dare rine risipo nhasi. Inini handina kuvinga nezvevava, handisi kutaura nezvevava. Ndina kutaura nezvemunda uyu. Nezvemunda uri kunzvigizwa. Crispin, hakuna kuda kunyepedzera kuzungaira kusina basa. Handika? Usati bhise munyaya. Ndati tagara pano nekuda kwavakomana vaviri avo vamakatengesera munda. Handiti? Vakatengeserwa nababa wavakomana. Nababa wavakomana? Havana kutengeserwa nini? Vakatengeserwa nababa wavakomana vapi? Ivavo vamandizvidza ivavo. Handiti vamandizvidza. Ndati vakomana vapi vana baba vakatengesa munda mudare muno? Taurai mazita Ernest here nani? Baba vaende. Ndida here vachokudza. Baba vakatengesa munda vana vavo muno ndevapi? Ndiye baba wana Ernest manje. Ivavo. Vari kutaura. Uyo ndiani?
Christmas. ndiona baba vakatengesera vakomana avo munda. Kwete changamira baba vakafa 2015 izvo zviri kuitwa izvi ndezvekuma 2005 nyaya dziri kurifewa baba idzi ndikushaya kuziva kuti zva2005 zvorifewa kumunhu akafa 2015 munguva dzekuma 2015 ana baba vachiripo saka zvinoti vakomana ava vaimbotengeswa kubuda kwaimbotengeswa umwe. Saka chii chakaitika vakomana ava vasi vakanyanya kudya vati vakagara 2005 handizvo? Saka zvoreva kuti baba vakatorarama dzimwe 10 years vakomana ava vachigara mumusha menyu ndizvo? Imakomana makatengeserwa nani nzvimbo yamugeremo? Matigimu vapi vari kupa? Vanobva kupa? Matigimu ndiana? Ayo bokunjedza ndikupe matigimu. Matigimu ndo vakagarisana nawe. Ane chokuitira tinonanya kudya. Andongoziva kana pane Inini ndaida kutaura, inini ndiri kuvharwa vanhu. Ndaida kutaura nhoroondo yemunda uyu. Ndaida kutaura maererano nevavo varima. Ava havana kutengeserwa, hamuna kutengesera mumwe munhu here? Munhu yeye ndobva azotengesera. Ndo zvakaitika chaizvo kuti munhu amakatanga kutengesera ndobva azotengeserawo vakomana ava. Saka amakatanga kutengesera matigino akatengeserwa nani? Matigimu ndiani naivo makova? Matigimu munhu arimo mumushemo. Ari mugari wemumusha menyu here? Ari mwana wani? Ufunga uyu kumusha kwake kuguruni. Asi chizvarwa chemachinamora. Sambokuitai mushe inini. Iwo sabhuku unofana kubva pabasa iwo. Kana ndichitaura zvokuti mwana uyu chizvarwa chemuno here, ndikutaura kuti mwana wemachinamora akakurira mumusha menyu here imimi vananya kudya? Kuri kukura mumusha pavakauya ka vakaimo. Saka ini chandakamboita ndangoita take over vanhu vakavarimo mama. Ama sambokuitai. Matigimu ndiwo manya kudya here kana haasi? Haasi mapedza kupedza. Alright, ndakuitirai zvinorwadza. Zvichirwadza imimi nevese vamakatengesera vacho. Handitika ndisimudzei nduye mumusha menyu. Vamakatengesera vacho vese muvabvise imimi. Murege kuramba muchindinyauza. Nekuti muri kundinyaudza nekuda kwevanhu vamakatengesera imimi. Ndimi makundinyaudza. Ndisimudzei nduye mumusha menyu. Vanhu vamakatengesera vaudzei kuti zvanzi namambo. Simukai mudzokere kwamakabva. Mazvita. Imimi nemi. Rongai musimudze dare ramambo ruye mumusha menyu. Tsvagai mari mumusha menyu dare ramambo ruye mumusha menyu. Ndati vanhu vamakatengesera vaudzei kuti zvanzi namambo simukai mudzokere kwamakabva. Ndapedza. Nekuti dambudziko riri kuudzwa nevanhu vamakatengesera. Handiti pakati penyu hapana anoda kubvuma kuti ndindakatengesa. Vakuda mugwagwa zvino zvakunetsa. Pamwe vatengesera maiti vachafamba nekupi? Ndisimudzei nduye ndizvozviona ndega pamusha penyu. Ende mambo ndikuona vakomana vayura kuti nyepera. Vangonanga nemunhu avafurira kuti musabudise mapepa. Hapana munhu akatenga nzvimbo asina pepa rekutenga kwakaita. Aimakomana kana maramba abudisa mapepa enyu I'm sorry. Zvekuti makagara 2005 izvozvo. Mapepa munawo hamusina vafurisa noprotecta mumwe munhu. Hamuna kuda machena kuti ndiani akautengesera. Hapana munhu akatenga nogara paanogara asina kana pepa 1. Hakuna. Gaipedza nyaya imimi vachokugutsa newe ndokupai mazuva 7 munoona mapedza kuronga nyaya yekuti mambo vari kuuya mumusha menyu rini. Nhasi Saturday, nhasi Sunday patosvika Sunday inotevera munofanira makurukura nedare ramambo kuti dare riri kuuya rini, mauya maita zviri kutarisirwa takuzwa kuti dare riri kuuya rini. Tobva tawirirana zuva riri kusumuka dare ramambo rouya mumusha menyu touya togadzisa matambudziko acho ese. Asi pari zvino vari mumusha menyu vamakatengesera garai mavaudza kuti mambo vari kuuya muno. Burisai mapepa enyu anokupai mvumo yogara pamuri kugara. Kana matadza kuaburisa, I am sorry. Ini ndichangoshandisa mutemo sezvauri. Handisi kuda zvetsvete. Ngatingoshandisai mutemo sezvauri. Timbotera mutemo wehurumende magarirwo anoitwa mucommunal lands. Ndikuedza kukubatsirai but hamisi kuda kubatsirika. Saka regai tiite zvakaoma zvacho tingotedzera mutemo sezvauri. Anenge arwadziwa
oziva kuti izvi ndo zvinoreva mutemo izvi. Kana tichigara munyika, tichigara ngatitevere mutemo wenyika kuti pasaite gakava. Nekuti imimi muri vaviri vananya kudya ndima akubatirana matemo. Chinova imimi murimi vakatengesa ivhu racho ndima akubatirana matemo. Ndimi makunongedzerana. Asi Ernest uyu Crispin vana avo gundurura wakagara ndorigere Crispin. Sabu kumaudzwa hamusi kukuritsa chokwadi. Saka chiregai mambo zvakataura mazvinzwa. Udare ruye mukuru wezvamene. Musandizorere munyaya. Ndatisimudza idare. Ndakupai mazuva 7. Sabu imini sabhuku newe. Mazuva 7 mune makaita mari yekuti mambo vasimuke vauye mumusha menyu. Pandiri kuuya mumusha menyu toda dare revanhu vakakwana. Imimi varidzi vemusha nevamakatengesera ngavavepo. Tikurukure tionesane kuti apa pakagarwa sei, apa pakagarwa sei, apa pakagarwa sei. Anenge atadza kupa tsananguro dzake dzakakwana nemapepa ake ndati I am sorry. Inini handina chandinoita chinokupa mvumo yekugara panzvimbo iyoyo kana ndauya ipapo. Kana usina kundipa musi iwoyo, ameno ako mazvita. Makova na Crispin Nyamuti.